wangu. Zviri sei? Zviri right. Zviri kuita ka? Zviri kufamba. Aiwa, vatete toda kuita muriwo unoshisa mvura zvinoma handizvo? Tika like izvezvi mukazoshakura muchinosvika muona kune chimuti icho. Motimba mosvika ikoko kwanditi. Toda kuti tozoisa chi mabhedzi emuriwo handiti ka? Ndisati ndakangamwa. Pane $20 yanga iri patebha munomboiona? Ndambozviri ndaona mari. $20 yakabatana. Saka yaenderi mari iyoyo bozi. Hatisati takamboshayiwa mari pano moziya. Mambotarise here maiguru. Ndatarira pusiposi. Ndakaisiya patebha. Hatisati takamboshayiwa mari. Chakatongotangawo zuva pamakasvika imozi. Handisi kuti hangu mabasa kungoti mambotarira mabhegi enyu, mbotarira pamakabatanzira vatete. Ine munotarisa maiguru kumabhegi angu anotyisa here utarisa. But maitikiro azvo. Coincidence yacho. Ngoti muchisvika tishayiwa mari. Hatisati takamboshayiwa shuka. Asi meno ndichatarira hangu. Asi naye vatete. Makakonawo kushingirira here pamushanga ambonetsa zvakaita sei kunkwasha? Maiguru pepasina rombogara ngainetsa. Koiso ndomuviri wangu here? Makazvipira. Ndiri musikana ndandakaita sei maindiziveni? Makasimba. Budhi venyu baba ruvimbo moti vanonetsa chobvira. Asi tongoshingirira wani. Tongoshingirira wani. Tomusha yacho zvenhaya vatete. Vanhurume vamangoziva kuti vanonetsa. Makona ngoshingawo semunhu wechikadzi. Zvezvakusaita maiguru. Okay, kana munhu anetseka hake unodzokera kumba hazvirambidzwi munhu. But vatete handina kufara kutaura chokwadi. Neiko maiguru? Moziva here ndakaudzwa kuti mava muHarare mava muMbare. Zuro baba ruvimbo kundifonera. Mava muMbare ndichinzi ndauntora vatete. Kubva kwenyu kwamakaita kumba kuronga kuya kuno kuzogara pano pamba pangu. Maingotaura budhi venyu namama muri 3. Ini makandibudisa muprogram dzenyu. Asi muri kuuyawo pamba pangu. Ndo havo sei naye vatete. Sori maiguru pakareseka ipapo. Nekungoti pamwe mukoma vachakuudzai, vakakuudzai. Havana, vakatondudza zuro mava muMbare zvinzi enda unotora vatete muMbare. Sori maiguru. Zvakakanganisika hapo, hapana hapo chakashata vatete kana mauya kuba kwabudhi venyu ina handingakurambidzi. Saka ndandichiti chii vatete. Munoona munda uyu handiti. Toda kuti tise muriwo handitika. Kovho nesweets handitika. Saka motimba kose uko handiti. Kana matimba mogadzira chi mabeds, mogadzira mabeds. Pane chidhamu chiri pazasi apo handiti. Mochera mvura ipapo, modiridza mabeds. Ndichazoya nemuriwo handiti. Zvakanaka maiguru. Saka nyatse kutimba badza risvike pasi because muriwo ukashaya mwando pasi unofa. Saka badza renyu risvike pasi monotimba kusvika uko. Mogadzira mabeds hobho ndouya nemuriwo. Mosima, modiridza handitika. Pane huku futi, pane musikana aida kundipa huku last week but papasina munhu anoundura vatete. Papasina. Saka izvi zvinoda domufonera. Andirigire huku dzangu 40 handiti dzisina kuurawa. Then modzislota handitika. Modzidresa, modziundura mangwana makuseni. Ndozvamuchaswera muchiita mangwana. Aiwa zvokuita kuno kwaHarare hazviperi. Hakuzofanira nokumuchaka yoti pangwa mokoswera vakagara kwe kwakutobhoa. Chokwadi maiguru. Saka tikazopa tichadzokera kumba kuBorodhewa handiti tichibva kuno kufamba. Pane imwe gadheni iriko futi inoda kuti indotimbiwa. Saka mukabva kunoku vakomana vemufama vachakubikirai tii handitika. Patichadzokera kuBorodhewa mondosvika muchidi muchitoro wabasa muchitimba kuti imwe gadheni. Toda kuita muriwo unohlisa nedomasi. Ndati Mbare muhandiziva kuti mukadzi yawo wechirori auya nemuriwo wake nemadomasi. Ndafara ndatofara pamauya vatete. Motombomira neni handiti. Saka everyday makuseni ndite tichimukira kuno kufamba muchirova gadheni yenyu. Ndichionaona vakomana kuti vanenge vachiteiko handiti. Togona kuzoisa futi bhinzi kune umwe munda uri koko kuchada kutimbiwa mozotimba futi. Okay vatete rova zvenyu basa muchadigigwa tii manje manje nevakomana. Okay. Hello mama. Mama dema ntumira mari yebhasi funga kutombogarika kana. Mukoma wanenge ari kubasa toswera tiri na maiguru. Alright.